Right, wagwan guys. My name is DJ Sparks. Kana sotombo sangane and ndipana apa ndina pana album rati mbukunubo kufeel say ndina Zingavaki an album right now. This album name artist akasiyana sana pana featuring na Maskiri, pana featuring na Ngwere kwa Mtogo, pana featuring na Ninja Kabida. Salambotaura nawo timunzoti album rakamira sei plus na producer waka producer that album rati mbokurukure naye timunzoti zvakamira sei. Saka timboro after zvima freestyle boys toda zvima freestyle plus nasindakarowa smart ka pachine jini baba I'm squeeze here. So Maninja Wagwan my dad. Wagwan want to them. Everything Chris. Bozo good. Aiwa bo mdaraka tikukuda for interview dia and but for now tatimbotaura nezve album ra Zingavaki. Aiwa bo. Saka inge say experience yogadzira ngoma nemukomana. Yeah, it was a very good experience because he's somebody who's up and coming, so it was a good experience kumbo. It was in a team up and coming, seeing good team Ruta say, but it is a very good album. Yeah man. Saka makaya producer wanani ngoma. He knows the producer. I'm sorry, but he knows the name of the producer and the studio. Mama sikazota siri ndike. Yeah. Aiwa bo ngati monzwe. Ngwere kwa Mtoko. Tutochikisa rambuku. Wagwan King. Mede sekungumo. Atisema Wex. Safe. Ndara long time ndapedza kuona ipa takaita interview takaita na Ngwere Light in the interview yanga very successful angari makwani ameno makono ene ma effects yakada munombono change kangoitiko Change iripo hombe. All right. Because vanenge vachingoti irombe. Saka atisema Wex. Aiwa boma Wex baba. Right, panapa atisikuti nezvenyu mudhara tikuti nezve album ra Zingavaki inge isiri experience yekushanda nemukomana. Aiwa bo because mukomana ndevedu ende bo takangoti ngatishande tiendese maWex kumberi Zvifambe. Yes sir. Sa album launch maradire. Mangwana ndutonorara ikoko. Thursday, then Friday ndomgandiriko. Saka nditodza Ngwere dzese kuti aiwa ngadzibatike because ma1. Aiwa ma1. All right. Saka nai mudhara muda seko nai Zingi. Mara seko Sparks. Atisema Wex. Wex aka ma1. You say album. Duri temba. Banditi killer. Ngamunorewa nemabanditi mudhara. Aiwa banditi ndevangu. Ndevangu. Kana ngoma kutoziva kuti mfana wedu. Saka album ine matracks mangani? Pandakawapa EP rakareba. EP. Atisi album. Aiwa album ngoma nenda zviremedza. Saka EP ine masongs mangani? Rine 9. Rine 9. Yeah. All right. Mafeature mangani? Mafeature so far, but pane umwe surprise one singataura but pane 3. Pane 3. Yeah. All right. Ninja Kabida. Ngwere kwa Mtoko. Ngwere kwa Mtoko. Na Maskiri. Yeah. Yeah, surprise one. Saka rakaproduced nani? Na Lester. Sporo Family Records. Sporo Family. Yeah, Lester. I think Stera is first time yangu ndinzwa. All right. Ari panapa ka Lester. Ari panapa. Wagwan King. Wagwan daddy. Atisema Wex. Wex bo. Wakushandika nawo wakumana. Aiwa wakumana wakushandika nawo. Ndi wakagadza ma instrument wakagadza everything. Ndakagadzira everything kubva pa scratch kusvika kuti yazova song kunzi ya record kwa vanhu vatozoisa mavocals yanzi yapera zvese. Saka munoitira kupi King? Inini ndinoitira mutown kona 6th na Samora. 6th na Samora. Asana mashoka studio kwako ere? Aiwa makatombosvika mukoma. Ndikuona unangomera makaita dadza. Tinaro tine mangoma adadza anenge 3-4 atoda kubudisa rimwe hwani rakabuda ranga ritori on air on Thursday. Then tine mamwe atichiri nawo atisati tanyatsopedzisa atichiri kumbochikicha. Anengwere kwa Mtoko kapa. One hombodo. I think ndambosvika studio kwake. Guys mbese akaipa. Trust me. Ngonokangana phase amnokwa kuchembere but I think studio inamba kusvika. Ndakaona maWex mukurowa ma1 nito follow zvo ndotozati kune dadza kufana ngachiuya nenji follow maWex akona mjana ndiziya kuzongorasika iri but teizoti maWex akurowa. Right. Saka mukomana apoira ibhadhara mukomana. Mukomana ainanganisa because hapana panoiswa simba pasinawo motivation.
munhu wese angashoda motivation apo neapo saka handina problem naye mukoma aisanganisa asi kana achida kuita zvimwe handirambi kana aine zvimwe zvaanoda kuita handirambi asi mukumaona sei mangoma asati abuda because obviously mubiki ona mubiki abelieve mumaworks obviously zvozobuda asi mubiki angatomboraira atongoona kuti achinhu chimawani mukuchiona sei mimi ndingati chinhu chakabalanza because mazhenre ese zvimwe ndaitodzidzawo kunzi toda kugadzira chinhu chakadai so tototanga kutoti apa toda chihiphop chakadai so apa toda zvinhu zviri different saka I think vanhu vachanakirwa because pane manew sounds pane masounds atajairawo futi ipapo I think kuti ngatisayire nyoka negavi andika tofanira kungoita kuti imombe yedhaga inokumirwa yekuti inenge inzi yapedza kuumbwa patangonzi ngaimhuu ichifambiswa no ikatingonzwa maworks acho kuti akamira sei saka maona motifiliso 2-3 4 maworks tingonzwa kuti zvakamira sei takakula zvedu chitown zingavhaka mangoma aredera ndovata kuti taredi timonzwise vanhu zvachazongwachinzwa exactly zvachazongwachinzwa kualbum launch saka album launch kuitwa upi itwa pawarren park 2 paimbo pachisa nyama paunzi painferno ipapo ndo pane majizi wese kana wasanganisa ka wanodawo masalad chichichi ana Mr Hyper vanenge vari ipapo ninja kabhita vanenge varipo wemapunchlines vai kubva vari ana Magical vanenge varipo futi ipapo wamachine then wanoda kafreestyle anofa muno ngomana hanzi akunonarekoko isafura rambo aba mnenge totisakareka rambo bozo kuti du baba wali chimotifilisa iti monzoti maworks atongonzwa 3 maworks dento ziyazwa kuti panobuda ngeti monzo na skillers na skillers Miss SG. achimwisa volume ukuoda volume engineer ukuoda volume ukuoda spell vati diphule ma spirit SG. vatochacha pukunge makafa singasive kuti ndinoshanda andakafa ndinokunda mietso ndingazokundika nekunge baka legend of the seeker that's when ndatora maskiri for foundation and the future tazoona mysticos kavapipa vaifunga ncharamba ndiri pasi seglure pastika Let me tell you zvauri kufunga ndikuzvifonera sente zvekufunga kozi ndikuzvifonera earpiece nemouthpiece ndoya ndikukutestera wazvona ufunge pfungwa dzako dzikangochekera saiza vajaja kunze singazive ndichapisa kuvhura vabvunze mamiriro ekunze wangu panopisa panobuda panze vakasaiza vajaja kunze singazive ndichapisa kuvhura vabvunze mamiriro ekunze wangu panopisa panobuda panze mamiriro ekunze zvataurwa nahavak zvimwe hazvibvunzwe handiswe mahak handisi mutsvuku handisi mutema handite tiktok ndiri pakati kunge kala coffee drop makala ndine hobo kunge hembe dzandunge mukona chiboizi because of album yasati abuda ndika atisalite pulo vantu vapulire ndijelozi musapule zvizvakada dj wanazoitika musavapulire vakafanira kuziva kuti saa anenge akubatika mastreams lini maalbum ri next week lini atikuda date monday zvine zvakutobatika pesa guys collaboration iri kuuya iri Havak featuring Maskiri saka muswe Monday inenge iripo channel yako ikanzi Havak Music Zing Havak Music mungono search yeba mumaroona saka ande pa next yenomboizire nangu iri kuberi pa nangu iri nai Zing Havak akufka I'm the Havak Temsi ngwere kwa mtoko I wanted to kiss a ram street kuri kupisa Magda fies Shota kone vanu saka Bagda jires Baby wave naro saka
saka bagda bass. Ukarova chorus, bagda bass. You are feeling cold sharp, bagda jazz. Makombi ya pera saka bagda text. Murungu atinga mari bagda shit. Uchinge wapinda sa dipe wara. Ichitakutoa chipula, ichitakutoa chipula. Nanyado nango philosophy ngomshomate bana chipula. I'm the Havak. Tell ngwere kwa mtoko. I want to kiss around the street kuri kupisa. Magda face. Shota kone vanu saka bagda jazz. Baby wa venaro saka bagda face. Ukarova chorus, bagda face. You are feeling cold sharp, bagda jazz. Makombi ya pera saka bagda text. Murungu atinga mari bagda shit. Uchinge wapinda sa dipe faragate. Isusu trema keto yuti shati no batanizira. Nyangwe pano pisa, tino batanizira. No shati torisha, sauti fananizira. No life ema ghetto youth. Tino atira muzimba isu atibate foot. Kungoro wa madiri chatongo da i profit. Tona ziyakazara ona tirafiki life ema ghetto youth. Tino atira muzimba isu atibate foot. Kungoro wa madiri chatongo da i profit. Tona ziyakazara ona tirafiki Semvule mukisa Bati tora madrima pana pachaptisa Jikanuza nas Mangwana nzuka Besi ineka sisa Chitotoma kunge sisla Nasunga papepa Mangwana ndichasunga parisla Ushingi wekwa Hitler Tanga neka skoro Mangwana wazo driver Tesla Kunzi wa setla Saka Chinzwa wangu hafaki chibata chingoma ichi. Apa chimochimisayo right. Chimochimisayo right chingoma. Chimochimisayo DJ. Amana, album ndikubuda mswemane nengera popa ma online platforms ese pa YouTube, pachichi nengera this. Saka mufana batika pa YouTube then mono search mono wait ndara alinde pa next tune. Boys don't know stream eji. So far garani cha reserve. Ndirauna ninja kabida. Boys iroga. Ono fana zongorona basi waku stream. Ini cha reserve. So far gembo pa reggae. Reggae foot. Reggae. Okay, it's danger. Reggae tamba wapa reggae suno tipachi suno ero twa nzwisise zvatukureva aiwa it's danger from top Reggae that's it. Mangwana ni baye bandino muka Dino manyando ringa mabuda zuwa Shimwe ndichakuona kauchiuya Uri kupiko Diwe munu wangu Diwe shovi yangu Shamwariye Moyo wangu Diwe mbavu yangu Diwe zose zangu Mudi wawe Moyo wangu Handi sorori Binonete kana Kana uzibo Handi sorori Binonete kana uzibo Zoita as if no Baby nerudo uruona Jeri rerudo nilimuboma Saga uri pa Hanga uye pejgo ne we baby ndino ataka Urudo ruri clean urwandidi mataka Boom boom bang bang Yeah Andi sorori Alright Binoneze kana uzibo Handi sorori Stop it my DJ. I think boys teta kudipisa. Sa guys I think kuona chiafaki. Wanafana kuya kwa album launch. Saka zvese vanobva share reason kuya kwa album launch. Saka album launch ati mudzokorodza futi kuti kuitwa papi uye zvema artist anenge ari kunda nani. Alright. Before ndataura venyu ndika. Same miskima. Big Same miskima. Mtarano ono support my use. Kana wangu asingazive Same miskima.
movement iroro ma1 no support ama youth Some ma youth and movement. Exactly. Movement mvana una hyper mvana auto hyper masini. Hyper mukumbika utobikwa zvekutodaro. Zvinhu zvitoenda mberi, maiziya. Pana Flex Edge Mkurufungwa. Pano mbebe futa anonzi Tana White. Akaipa. So watch out for this. Amana zvinhu zvikutobuda ipapo ka. Ngoma ndikunyepere. Saka pane ma visuals yari kubuda kana kuti maybe munangotitovera zvenyu ma MP3 chete. Mazuva anaya zvinhu zvese zvine visual. Mautona vari sini ringe rabuda riri MP3 zvinoti video dacho riri kuuya uzi haiko zvonzo vanhu chavanofarira kuona. Plus apa I'm trying kuti vanhu vanzwisise kuti handisi wemadhisi zvekudaro zvengodaro maya maiziya nditori munhu anotoita music akatozvimiririrawo zvisina nekuti colors kana kuti ani ndoita music yangu ndakatozvimirira ndichitoenda saka mabhanditi ka ndomukana wangu kuti mabhanditi sorry guys maiziya yakatotambika ndi nditori mubhanditi futi mumoyo zvandakatoita zvezveka Sparks zvinotoreva kuti nditoriwo futi mubhanditi because handina wandotya but I respect colors zvekutodaro andimutye but I respect colors zvekutodaro I think vanhu vakalaza vakuzvinzwa saka apa album redu musi Friday andika musi Friday unenge musi wa28 andika musi Friday 28 pa Inferno bar pa Inferno ndo paimbonzi pachisa nyama Warren Park 2 ku police uko mashops police tangopfura pa police samune muri safe police inenge iripo sa usatye kuuya bozi tiri padhuze ne police apa anomboita zvekutaura zvezve ndedzimwe nyaya apa maiziya tiri safe we are safe but police inenge tori padhuze tototi aiuya yatikutoita then kana pachizoitika zvazoitika handizive mberi but for 28 you are safe vanhu ngavauye pari safe apasumbodhura I think apa chingoti painhamba ndika kuti vanenge vachizorasika vanenge vasazokufonera vachida kuzati tonofamba sei exactly namba ndokumbira kuti wape namba namba mchanga chiribata pa namba dzedu dzenchiti 0717601661 takudzaiti kuti chi munhu wese achanga achida kuuya kualbum raZing Havoc for my directions or inquiries ngoribata pa 0717601661 DJ Lows nonibata about talk pa my directions iribo selector big up yourself saka muri Zimbabwe I think album ndirori tatongomira kuti tingwetese tichitongonakiro zvedu takaenda saka with that we are out. Yes sir.